kana kuti trofina makaya. Tanga tine dambudziko remaonyeni. Maonyeni echiwoma kubva kumusoro uku kusvika kuzasi kusvika atopera nekurumwa rumwa kuita zvima sport kudai. Saka takazoodaidza amakuya namaneja wemuno irrigation kuti ationerewo nokuti dzimwe dzacho dzakatopera dzakadai onwe kushaiwa ruzivo. Asi pakazongoti taurira amakuyana akauya akagugula munda akagugula mufoni akati muno panodiwe Metalax plus Mancozeb. Inozi Mancozeb plus Metalax ameno ne Malathion inoshande kusipreya zvinoruma mashizha. Saka onyeni dzedu dzakabva dzatochinja dzaakutodevelopa zvokuti dzototengeseka asi dzatakanonokera dzakaramba kutengeseka nokuti dzakaoma dzakadai AGE saka haitengeseki. Saka tinotenda amakuyana nerubatsiro rwavo rwaakatiitira.